Bana yangu nyetso zati hombe but yoda kungutaura zvako zvemakuwa zvinhu zvamusura muchudzana. Ngoti mimi mune nharo chete. Dzingori nharo dzisina nebasa rese. Ndikutokuudzai kuti yamukoma wenyu ihombe kupfura yenyu. Aiwa, ini ndinoziva ndakakurira mukoma kuti agara ndikuudza yangu ihombe kudarika yaye mukoma wangu yevanini wangu cousin brother. Yese mimi ndikuita sei? Ndozati inini yangu toribo. Yenyu mimi ngatokunda yevanini venyu nemacousins enyu. Kwete yamukoma wenyu ihombe kupfura yenyu. No man, vakadzi mongotaura zvemakuwa hamundombonzwisise. Inofoni ndikuita nharo but ndikuudza yangu ihombe. Ini ndinozati yangu ihombe kudarika ichi yamukoma wangu kudarika vanini wangu. Ende totokudzana tozivana takura tese toonerana. Alright. Ndikutotaura zvandikuziva. Iwo sei uchiti yamukoma wangu ihombe kudarika yangu but ndikuudza chokwadi ona. Inini ndindakaona basa nyoni. Takasiya tese basa wataishanda nditika. Unaona? Papea type ndakaenda unowedzerwa 2 pamusoro. Unaona? Sa urutaura yangu pay mukoma wangu yazova hombe kudarika pani yangu sei. Andi mimi paipai makabva mise paipai. Imi bva maenda zvenyu kubasa kwenyu maipuwa ma55 kapaipai. Imi bva maenda kubasa kwemva manowedzerwa 2. Mukoma wenyu bva adzokera bva anowedzerwa 350. Alright, mukoma wangu akadzokera vakawedzerwa 350. Vaningi tatotozvitaura kuti madzimai tichitoita zvatinenge tichiita kuti murungu namai guru nanamai nini vese tinenge tichitoita vaningi navenyu varungoningira vakataurawo kuti basa